Chero akaenda nemurume wangu, murume wangu akabuda panapa ari right, ari fit, haana mbobvira arwara, haasi kana kumborwara, hapana kana mapiritsi aanotora, kana even eBP kana eshuga hapana. Murume wangu akana hapana kana piritsi raanotora. Saka akabuda panapa akaenda naChihera. Ndakazoshamisika ndakunzwa kuti murume wangu adonha. Ko zvino izvi kutaura kudai murume wangu hazvasina. Chihera acho ndiye akaenda nemurume wangu Bulawayo. Kwakudzoka kusiya murume wangu Bulawayo kuchipatara. Iye achidzoka kuno kubva ari iye akaenda naye. Kwakudzoka achimusiya. Kana kumbotaura kuti chii chaitika haana kana kumbouya kana kana kutitsanangurira kuti chii chakaitika haana. Izvozvo andisiya nevana 3. Plus asiri akauya naye futi akanomutora ndidhani takatozofonera munhu ano watinoziva kunoku kunoku ndokuzouya nemunhu akangonomujamba muchipatara nemakii kusiya pareception. Vabereki zvinoita here? Watora murume wemunhu unoratidza kuti uri chii? Ehure, uri hure. Wakaita sei? Wakatora zvinhu kinonzi chii? Zvemurume here? Kuti kuna vakadzi vari kudhena zvinhu zvevarume handiti? Kuti akamudhoza akamuita sei handiti? Ngauye ataure zvakanaka nake isu tirerukirwewo mungozvinzwa here? Chokwadi ndakada kutamba nendume rashumba kakwana. Andikwate. For ini for my information ini andikwate. Ndakaenda kuhondo ndikabata idzodzi futi. Saka handina chandinokwata. Ndakatopotswawo nefuti musango. Ndikapotswawo nezvakawanda. Saka zvesatanism izvi handisi zvese zvangu. Handizvikwate nokuti ini ndika ari ma.